Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Wanu yako Mangara kana mai opano sadza zvinobikwa zvese tinojira padara apa. Ndio tsika dzani dzedu idzodzo. Hakuna anobva ipapa eba. Kana waroora kana vanobva kupi nokupi wese vanongosvika ipapa. Mutemo opano haufaniri kuti iwe kana wasvika pamba pano nyangwe anobva kupi nokupi anotanga apuwa mvura yokumwa takuita setakwaidzana. Madzimambo mutemo kuno kana ndichiona akadzi wese wanouya pano kana wasingauye pano munyika mangu munomu ndinovati waroora handibvume kubatana nawo maoko. Ndikabatana nawo maoko vakadziyo kana mumwe munhu atotora chirwere because mhika yandikapiwa nomhondoro haina kumira zvakanaka ba. Mhondoro yacho inonzi nomauyu kozouya gambara kozouya hombiro kozouya nemangowe ndo mhondoro dzinoshanda nani mambo chinhanga. Kozoti dzimwe dzinouya pano kana tabika doro rokuti nyika igare zvakanaka panotaka ruwa achiri manyonga nohoreka ambuya nohanda ini nasekuru parangeta mhondoro dzandinoshanda nadzo mhondoro dzandinoshanda nadzo itsere 10 tsere mhondoro dzandinoshanda nadzo papi pano anobikira sadza pano padzimbabwe ndobikirwa nohwarahwa handibikirwi bana adzimai wangu ba. Adzimai wangu wantopa hwarahwa ndinojadza romhunga madzaro zviyo romashawa ndozvarangoenda sei anozvomasa zvinhu izvo zvinhu zvitatu ndeinonzi nyika iyoyo ndo nhaka yedu yatakasiyiwa isisi kuno kwamambo chinhanga tiri kuti wana wedu nyika kuti iparare kudai hatisi kusiya vanhu zvakasiyiwa nevazeteguru edu akaenda izvozvo nonyika yangu ndo zvatiri kutedza zvipi zvavari kutaura zvechimanje manje izvi madzimambo hatisi kufara nazvo ba zviri kutitsamwisa. Saka tiri kuti isisu wanhu wese omuzimbabwe nhaka yatikasiyiwa nowakaenda ndeiri pamberi kuti tifambe nayo nyika kuti igare zvakanaka. Norugare rwedu tahuwana asi takasiya izvozvo toenda kotsvara zvokunze kwenyika hakuna kwatiri kuenda ba. Kuparara kwenyika kupi ikoko. Saka iro ndo dare racho mwanangu, dare racho iro. So ndinoya kana uchikwanisa kuri kubikwa hwahwa hwakawanda uku kumapako unosvika ipapo tokambanura renje toswera tichimwa kusvika mazuva mairi matatu toparana nemhondoro. Tinenge takuudzwa nemhondoro kuti mvura yakamira yakadai ufambai makadai makadai. Mashoko edu ese mazhinji ese yanobva kupi kumhondoro mumaramba muno. Kana zvizhinji zvinenge zvichionekwa nemhondoro wanondaidza kuti mambo chinhanga mhanyai kuno. Ona izvi pano zviri kuuya uko ndo mhanya ikoko poti mwana anochombo woenda kupi ikoko. Takudzira nyika yedu kana ezvinouya minzwa inobaya iya yese inenge makwekwe anenge akusandiwa nomhondoro iya manje wanhu tagara zvakanaka. Saka mwanangu ndiri kufara nokuya kwawaita. Ticharamba tiitese kuti tsika dzedu dzechiwanhu tirambe tichingeta sei tinadzo hatidzisiye ba. Tikasiya nhaka iyoyo kureva kuti kupera kwedu kuparara kwenyika yese. Asi nhaka iyoyo tinongoramba tinaye madzimambo zvinobva kumhondoro namambo wacho ndokunonzi kusunga nyika ikoko. Kana mambo usina mhondoro kana munyika mako zvimwe zvecho unotokundikana because pane pasina munhu anokuudza ba. Asi kana uno mhondoro
Inokutaura kwakati kuri kuuya chakati, pakati kuuya chakati. Zvinhu zvofamba zvakaita sei? Zvakanaka. Saka mwanangu ndoda kukutenda nokuya kwaita pano paDzimbawe. Pamambo Chinhanga. Mai Munangagwa. Pamba pawo pano musi wakauya Gota Nhanga. Wakanga wari pasera, matenda ari pasera, matenda ari pasera apo. Kana munduro wangu akaiona kuti ndiye inofamba na chief chiyani naMambo Chinhanga. Saka ngatirambe tingofambidzana takadai nyika haitakurike ba nochigunye chibodzi. Inotakurwa notsanga mbiri nhatu. Ndokuti nyika yaita sei? Yafamba. Kozouya panapa. Kozouya imba iri kunzokwe inogara Musange iyo. Ndio imba ya mambo. Inorapiwa mambo. Iyo. Mambo Mhonzero haende kuchipatara ba. Inonzi Ngome. Osaka Changamire ndoma munorapirwa neMhondoro. Amen. Kana ndakahwara handiende kuchipatara baini. Kana kutsanyira nyika. Imomo ndo manorapiwa makare mweme. Mhondoro dzinenge dzanitaurira kuti kuri kuya zvakati. Ndonzi ndaimorora kumazaya akati. Ndorara imomo mungome imomo. Imba iyoyo haiwa kuye mazaya akawanda ba. Inoakwa zuva ribodzi. Kutemerwa mapango, kupfirirwa zvese nokunamiwa zvese. Inovakwa nani imba iyi Changamire? Inovakwa nomadziteteguru. Wana Chembere ndo dzinovaka imba haivakiwe nochidiki ba. Inovakiwa novakuru vega vachina ndebvu. Ndo aenda kutema mapango yacho nokunohwarahwa zvichida kumweta uswa. Ichipfirirwa nanochombo Mhondoro ndianopfirira imba ipi? Imba iyi haipfirirwe mazuva mairi. Inoda yatangiwa kusenseni. Inobva yapera zuva ribodzi bvadziriwa mbira bvadzarara dzichikweshana papi? Ipapa apa. Kuda kuti nditagadzira nyika ipapa. Saka madzimai anobvumirwa here kupinda muimba iyi? Imba iyi ndeyamambo chete, hapana anopinda baumu. Nanochombo vanhu vangani? Vaviri. NoMhondoro kana dzakauya pano dzinoenda mupi? Imomo. Asi ndeyamambo yokuti mambo kana zvanyangara zvikuti wahwara ndo maanogara mumachirarama makaremo. Munogara nzanga dzekutongesa nyika. Imomo. Saka mune zvimwe here zvinogara imomo zvamungashandisa pabasa renyu reumambo? Imomuye makakosha kuti mambo anzi akasimba ndimo muye. Muno zvese zvokurapa mambo. Mambo haende kuchipatara ba. Imomuya. Kana imomuye kana kunzi hondo yauya mambo ndo maanopinda imomuye. Atumwa noMhondoro naika. Orwa manja yache yokumisa zvinenge zvichiya zvacho zvinoitwa noMhondoro. Aiwa, chanzwisisa Changamire. Handizve kana mune mamwe imwe kurudziro kana dzidziso yamungade kupa kunyika. Iko zvino tiri kuona Changamire vana vari kutora zvinodhaka. Kune vamwe vana zvakare ndofunga senyaya yatanga tinayo nhasi uno yemwana ari under age. Vari kubatwa zvibharo kana kuti vari kupinda mumba nguva yavo isati yakwana. Kunoku Changamire kwaChief Chinhanga muri kudzibata seiwo nyaya dzakaita seidzodzo kuedza kuti vana vaumbiridzwe unhu hwavo hwavakanga vainawo kare, vana vasati varasika munzira dzavo. Muri kudzigadzirisawo sei nyaya dzakaita seidzodzo? Pamusoro mwanangu. Changamire. Ndida kukutendai nomashoko yamataura yokuwaka nyika iri kuti tidzorere payakanga iri. Samambo Chinhanga ndaiswa noMhondoro paumambo. Amugabe ndo pandakaswa noMhondoro. Amugabe wakapinda munyika
Ndano makore anokwana about 18 years. Saka nekudaro inini samambo Chinanga nozviri kuitika zvese izvi handisi kuzvidaba nemhonzero dzacho zvese. Zuva rega rega kana mwedzi waita mazuva anokwana manomwe kuti waoneka wabuda uku inorenga 7 days mudzimu unenge wakubata. Tinoenda kuna asekuru edu kuenda kopopota kuti asekuru ona zvaita wana wakutaura zvinodhaka wana vasikana wakurodzwa nguva isati yakwanaba. Imimi hondo makaikunda. Murungu makati ngagare kunze kwenyika uku makaipedza wani hondo makaipedza. Zvinonasi izvozvi zviri kuitika zvese izvi kuti wana vakufanira kuti mutoriro wakuita zvese zvizvi zvokuti wana roro. Ewo tinoomba manja nguva nenguva yokuti endai pamberi madziteteguru mubvare hondo idzi dzese. Asi vari kutaura kuti zvichaita zvichapera. Saka tinongoramba itana kumhondoro kuti wapedze zvinhu zvakafanana izvozvi tinoenda kotura nguva nenguva. Because vabedu vanoona zviri kurefu isi tinoona zviri padhuze. Saka tinongoramba takadaro nguva nenguva hatidzokere shure ba. Isi tiri kuti isisu chokutanga patsika dzedu rakataurwa nateteguru wedu rokutanga nyika ino ichisikiwa. Iroro ngarirege kubva muhana memunhu wega wega, ngarirambe riri muhana memunhu wega wega. Ndokuti nyika yaita sei yatwasuka. Kana kumhonzero tikutaura kuti wari kudaro wacheyo warangei. Mhonzero dziri kutaura kuti zvino izvo kuchasara mbeu. Wari kutengesa nyika nekuchasara chii? Kana wari kuita zvisina zvomusikanzwa kutadza kuteedza zvokuchinyakare zvacho izvo zvotsika zvechinyakare kuchasara mbeu. Wakabvira gore rakapa achizvitaura zvakaizvo kuti kuchasara mbeu. Toda kuti vanhu wese chakasikwa chokutanga chacho icho nanhasi ngateze zvipi izvozvo. Ndomashoko emhondoro namambo Chinanga. Tese kabatana nemhondoro dzangu tiri pamwe chitepo tese. Mhondoro dzacho dzo dzinoti hombiro nomauyu nomangowe ambuya nehanda nohoreka karuwa sekuru parangeta. Nofamba nomudzimu nguva nese isi panenge ndiri pese. Mhondoro ndo dzakandiisa. Handina kuita zvokuvhotewa nevanhu ba. Aiwa tinotenda Changamire. Ndakachida kunzwa pamambotaura kuti ndopanodyirwa chikafu apo. Kuti mati ndepe munhu wese here kana kuti ndepe Changamire pamwe chete nemhondoro chete. Padara apo pamuri kuona apo. Iro dombo rokutanga iro ndorahombire iro. Alright. Iro chipiri iro ndorane mauyu iro. Rochitatu iro ndorane ragambara. Rangu iro rokutanga tanga uko. Saka ipapa nguva nenguva kana tasvika pokuti pano zvinenge zvanetsa kupi nokupi kwese. Wanoya wakuru wacho wese osvika apa. Ini ndojirawo pakaipo, iwo wachijirawo pakaipo. Nodzimwe mhuri ananochomba vanenge vari kusaidhi kunoku. Tichija tiri papi? Pamwe chete. Nhau dzakukurukurwa papi? Ipapo. Nhango dzopasi chigare. Ipapa dzinokurukurwa papi? Hazvindiva kuna akadzi. Alright. Kumba. Zvinokurukurwa zvaperera papi? Ipapo. Kana panenge kwanetsa paunenge wakutotuma ananochombo endai moita izvi endai moita izvi zvinhu zvofamba zvakanaka. Aiwa tinotenda Changamire. Handise kana mune mashoko ekupedzisira amungadiwo kuudza mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Takatarisana zvichida nekuchinja kwemamiriro ekunze. Kudawo kuti vazhinji vakuchira kuti zvichida gore rino nderenzara tinogona kuzofa nenzara. Mashoko aminawo Changamire. Mashoko yangu ekupedzisira mwanangu kuno mhuri yeZimbabwe. Vanhu wese vari muno muZimbabwe wapinda munyama yangu kana kuti muhana yangu. Ngatirege kusiya mbeu dzinoti zviyo ndinonzi muchengadumbwe, mashawa, mhunga, chikunu chomusimbe. Mhunga inonzi chikunu chomusimbe. Zviyo unonzi muchengadumbwe nomashawa.
tikareka kusiya izvozvo mhuri yezimbabwe mbeu idzodzo tirege kuita kana kuti kwanzi kutisana nharo kuti paitoda matuzvebere chibage yanzi matuzvebere taregera zvakaizvo ngatiteedzei mbeu dzedu dzomagireni yedu yekare kare zimbabwe inopfuma huchino mukaka hwatiri kuchema hunoramba huri kwatiri munhu wese endi mbeu dzandiri kutaura idzodzo kana kuhwara kana kunzi kana kuroiwa chaiko chako uroyi idzodzo dzinoramba kuti uroiwe mbeu idzodzo ndozoshandiswa zvese muperera kana panhope kana pano zvese zvokuti munhu afa zvese kana kumapako ndozoshandisa mbeu idzodzo idzo dzati kuda idzodzo aiwa handizvoba mbeu dzatataura idzodzo ndodzo nhaka yedu dziri kuchema nemazete kuti ngadzidzokere mbeu dzipi idzodzo rambai muchidzirima saka izvi ndazvitaura kumhuri yezimbabwe kuti anenge aida kuita rugare akarima mbeu idzodzo kana nokudziwa nomusanana ndowe anodziwa nomusanana ndowe imbeu dzinochekeredza munhu noupenyu hwedu kana iwo vana vari kuti vari kudya zvinodhakawa kungorima idzodzo zvese zvinopera tese takurima tese kana shiri dzatiri kuti dzinopedza hadzina zvazvinopedza ukati umwe achirima pacho dzinopedzei because isi ndisi notodzirimira kuti dzitesei dziwane kudyawo kurarama handiti madzimambo ese ngavaite nheuriro vachiita se vachibika mukwerera izvozvizvi nozuro vanhu vakaparura mukwerera kumapako uku okuchema mvura izvozvi wedzana ngwaniyu takapedza dore takutotaura kunzi mvura ichauya yakamira yakadai makazodzoka pano totopai mazuva yakati kuti mvura ichafamba yakadai zvichibva kupi kumhondoro vabedu vanoona zviri kurefu isinoona zviri padhuze mhuri yezimbabwe nhasi chipi chinhanga wafara ndasvikirwa nomusikana anonzi elizabeth anogara kuzhombo uku andigonera kuya pamambo chinhangawo tichimupawo mashoko yorugare hwenyika yezimbabwe kuti tese tibate tiri pai pamwe chete ndoda kukutenda mwanangu chimira hako ubikirwe sadza naamai uje uzofamba zvakanaka waenda parodhi mwanangu. Aiwa tinotenda Changamire. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.